Ko munowire nenyaya zvanyu dzinoda chipatara kuchechi. Wai muchiuya nenyaya dzinoda chipatara? Ndatumwa nemuzukuru wangu. Atizvo mbuya atondifonera akati mbuya endai kumba kwake iye ari ku UK. Zvikanzi chiendai pane dambudziko riripo. Akana asina kukubudirai pachena achikudzai dambudziko riripo pakati pari peurwere huripo, fambai naye. Ndosaka ndafamba ndauya pano. Vakangwarira varwere maoko. Hanzi rakatibatsire vari kuchando. Ndonyanyofarira kuti vari kunze nditaure ndega because zvinosvika nepasiripo. Idambudziko ripi raminaro? Handisi kunzwa musha. Kwa murungu kuchika hasunzuka kamusha ndo dambudziko racho. Murume anga hatisi kunzwanana mumba nenyaya yokuti hanzi handei kuchipatara tinotestwa. Saka patakanotestwa ndobva ndabatwa positive, iye abva abatwa negative. Okay. Kureva kuti murume ari kuti inini ndoda kuziva kuti chirwere wakachiona kupi ini ndisina nditi? Kwemi makachiona? Handisi kuziva. Mbuya, ndizvo zvamanyatsotumwa chaizvo? Ndizvo zvongu nokuti muzukuru wangu Leni ari kutambudzika kuti ko chirwere ichi chakambobva kupi. Inini ndiri negative. Uyu mukadzi uyu unobatwa positive. Mwana uyu wokutanga akabatwa negative. Uyu oya hameno. Saka idambudziko munhu waMwari tibatsireiwo. These are very sensitive issues. They do happen. Munhu wako anogona kungoerekana ane chirwere usiri kuti zvafamba sei. Inini muBhaibheri ndoziva nyaya 1 chete yaMai Maria vakaita nhumbi yemweya mutsvene. Saka murume anga akanditi ndichakutumira mari kuti uye kuUK. Izvozvo ndakamufonera achadaira foni. Saka ndikukumbira kubatsirwa. Emi muda kubatsirwa kuti tizive here kuti chirwere chakabva kupi kana kuti muda kuti mubatsirwe kuti muende kuUK muruda chi? Zvese ndoda kubatsirwa because mimba mangu inini imba yangu ndoida. Saka ndakamufonera hadairi foni akutanga kundishauta kuti gara ikoko. Handichada kuti uye kuno. Mbuya, munhu waMwari, ndibvunzirei muzukuru izvozvi kuti ko bhiridha aivakakumba sei aivaka manheru? Naiwo muzukuru, hanzi nemunhu waMwari ko bhiridha aivakakumba sei aivaka manheru asingavake masikati. Hazvidairike kashi. Kana zingadairike munhu amanikizwa kudaira mukomana. Munotaurira Leni ariko kuUK ikoko. Tinotenda. Kuti zvanzi kwaFreddy kwabatwa bhiridha. Tinotenda munhu waMwari. Ndiye aivaka. Tinotenda Prophet. Aivaka nemanheru. Tinotenda munhu waMwari. Ndichanoripitsawo rakadaro sekutaura kwamaita kuti chokwadi nhasi chabuda pachena. Hakuna kuchema hako musikana. Mobva manoudza Leni kuti imbobata mapepa ako ekuti mudzimai ateere. Tinotenda munhu waMwari. Unozoita kuti ateere kana mamboita DNA. Nekuti tinogona kuona muropa remwana uyu muine tusimendi twabhiridha. Tinotenda. Ndinotenda munhu waMwari. Ndichamuudza sekudaro. Nai musikana, bhiridha uyu achiri kuuya? Akapedza kuaka achauya. Saka chii chaiitika?
tashandisa maprotect. Munoudza Leni kuti abvuma. Ndinotenda munhu waMwari ndichanomutaurira sekudaro. Ngaamuregere ari kuno. Munomuudza kuti hanzi asi taishandisa protection. Ndinomutaurira asi pakangooma chokwadi. Ndichazoda hangu kubatsira muzukuru uyu necounseling. Handiti mazvinzwa. Ndiri kuzvinzwa munhu waMwari. Nekuzongoitawo munamato semunhu waMwari kuti imba yevana vaimire. Ichamira here munhu waMwari nemaitiro akaita. What is impossible with men is possible with God. Inogona kungoereka neyagadzirika. We never know. Isu hatipo pakujaja. Tinotenda. Imengwe ndaimunosvitsa ramatumwa. Andonosvitsa sekudaro. Tinoti kwabatwani? Bhiridha. Ndai munogara pasi. Ndai kwamamuri. Ini ndakanyatsodzumbunuravana mundideni.